Ndinoti inhapitapi pagore rino ra2026 uyezve makava nekisimusi negoredzva rakanaka. Tinotiwo nedzoi avo vachine vana vari kuenda kuchikoro, nokuti nhamo haibve pane imwe. Izvo zvinhu zvakaoma munyika kudai. Tinovimba kuti makanga makachengetedza tumasenzi kuti vana vagowana chekutakura kuchikoro, vagotenga mabhuku, vagobhadhara maschool fees. Haiwa, tinoshuvira nguva dzakanaka, sokushuvira kwemutapwa, kushumira patemberi. Nhasi uno tiri kuendera mberi nenyaya yedu yesuicide, tiri pachirongwa cherudo. Dzidzo chapera takataura pamusoro paDeuteronomy 5:17, iyo inoti usauraye, uri mutemo wenhanhatu pane ine 10 yaMwari. Kuuraya kutora upenyu kana kubvisa upenyu panyika. Mwari kuburikidza nemurau wetanhatu anorambidza kuuraya, kuri kuuraya kwose, nokuti kunounza chivi. Naizvozvo Mwari haadi kuti tiuraye, asi zvino achitaura kuvana vaIsraeri pavainge vodzokera Kenani, anoti kana masvika munyika yechipikirwa, munofanirwa kuparadza marudzi ose andakati muparadze. Marudzi 9 pakati pavo vaKanani, vaHeti, vaAmori, vaPerezi, vaHivhi, vaJebhusi. Ndiyo nyika iyoyo yaigarwa navaFiristia namamwe marudzi. Uyezve pamurau yose, kana pane munhu anenge aita chakaipa waifanirwa kuparadzwa. Pane dzimwe mhosva, makatarisa kuna Revhitiko, pane dzimwe mhosva dzinonzi munhu anofanirwa kuurayiwa. Kana ukamhura Mwari waiurayiwa nekutakwa namabwe. Kana ukauraya waifanirwa kuurayiwa nemutsiviri weropa. Izvi zvakanga zvakatenderwa naMwari. Zvinoizvi tingati munhu waifanirwa kuurayiwa kana achinge abatwa nemhosva inenge yakanzi naMwari anofanirwa kufira. Zvikanzi Mwari ane chafanirwa kuita sei? Kutonga. Naizvozvo patinenge tichiti paya kana munhu afa, kuda kwaMwari, tinofanirwa kuti kutonga kwaMwari. Pane dzimwe nguva dzandataura idzi kuti pane dzimwe nguva munhu paaiuraya, nokuti Mwari akanga akatendera kuti munhu anenge aita mhosva yakati anofanirwa kuurawa. Zvikanzi munhu iye anenge auraya anenge asina mhosva kuna Mwari, unenge wakatoita chakarurama. Mufananidzo ndewani? NdewaFinehasi paMidhiani, paakauraya vanhu vaiita upombwe. Tati kuuraya hakubvumidzwe, asi tikagotiwo kuuraya kwaibvumidzwa naMwari. Naizvozvo tisati tapinda zvakanyanyisa munyaya yesuicide, tinofanirwa kutaura pamusoro pejustification. Justification, kuzvinzwa kwatinoita isu, zvinoreva kururamiswa nokutenda. Zvinoreva nzira yemwoyo murefu waMwari. Zvinoreva kutenda nenyasha. Ndikazvisa muchirungu ini ndinoti justification iprocess of patience. Inzwi rekuti justification harina kutanga kuyana naPauro.
nyangwe Kristu aitomboritaurawo mumavhangeri. Inzwi rekuti justification rakazara kuOld Testament. Muri kuzvinzwa ka? Harina kutangira kuNew Testament. Imi maKristu munoti muri justified nokutenda antu, nokuda kwokutenda kwenyu kuna Ishe Kristu antu. Iyi miningi iyi handizive kuti inowanikwa here mumanzwi aIshe wedu Jesu Kristu, nokuti inenge inokonzera kuti vanhu varasikirwe nenyasha. Muri kupanzwa? Justification tozoinzwa ichitsanangurwa kunana Pauro. Tati justification kururamiswa nekutenda antu. Besides, kana kuti pamusoro, kana kuti pasina kururamiswa nei? Nemurayiro. Asi Jesu mumwe chetewo ndiye anoti vai vatsvene, nokuti Mwari ari kudenga mutsvene. Mutemo waakapa pana Mateo 5 verse 48, achitorawo pamutemo iri kuOld Testament, nenzwi riri kuOld Testament rinoti ivai vatsvene nokuti ini Mwari wenyu ndiri mutsvene. Zvino zvatinonzwa kuna Pauro handizvo zvatinonzwa kubva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Uyezve tikazvifungisisa, iyo nyaya yekuti justification yekururamiswa nekutenda haina kusiyana nemurau waMozisi kana tikadzamisa pfungwa. Naizvozvo tine kodzero yekuti Pauro saMozisi wakatipa murau uyu nokuda kwokuita sei? Kwokuoma kwemwoyo yedu. Mwoyo yedu yakaoma nokuda kwokuita sei? Kwekusada Ishe Jesu Kristu. Naiye Jesu anotaura kuti mwoyo yenyu yakaoma, ndosaka makapuhwa murau wekuti murambe vakadzi venyu nokuvapa certificate yedivorce. Izvi mungazviwana pana Mateo 19 verse 8. Muri kuzvinzwa? Makaendawo pana Luka verse 6, pana Luka 6 verse 46. Tinonzwa zvichinzi isu maKristu hatidi kutevera manzwi aIshe wedu Jesu Kristu. Tinoda kutevera zvatinoda isu. Iye unobvunza vadzidzi vake achiti, sei imi muchinditi Ishe, Ishe, musingatevedzere zvandinotaura? Naizvozvo tinokurumidza tarasikira kune zvido zvemwoyo yedu. Isu tinokudza Pauro pamusoro pezvimwe zvinhu zvaaitaura, nokuda kwokuoma kwemwoyo yedu, tichida kubva pana Ishe wedu Jesu Kristu. Kana iye Pauro pakudzoka kwake achatiudzawo kuti aiwa, munondinyepera, maiita zvamunoda nepfungwa dzenyu. Makatarirawo pana vaRoma 5 verse 3 to 9. Justification inonzi inouya kuburikidza nenzira yomwoyo murefu waMwari. Ndo patataura chii? Kuti justification iprocess yepatience. Mwoyo murefu waMwari unotiudza kuti iwe neni tiri vapenyu nhasi uno, nokuda kwokuti Mwari ari kutitarisira kuti tive tine shanduko pamaitiro edu.
shanduko inofanirwa kunge ichiunza utsvene. Muri kuzvinzwa? Ndosaka pasection imwe chete iyo pari kutaurwa kuti sanduko inouya nekutambudzika. Tinotambudzika seko nokuda kweuhipi huripo pasi pano husingaenderane neshoko raMwari. Izvozvo zvinhu zvinoitwa navanhu zvinofanirwa kunge zvichititambudza, kwete kuti tinozvigamuchira. Hazviite kuti tive nemufaro pasi pano isu tine mweya waMwari matiri. Hazviite kuti tive nemufaro pasi pano isu tine shoko raMwari matiri. Shoko raMwari rinotiudza kuti zvinoitwa nenyika zvakaipa, uye mweya waMwari unotiudza kuti zvinoitwa nenyika zvinovengwa naMwari. Izvi mungazviwana pana 1 Johani 2 chapter 2 verse 15 to 17 munozviverengera, kana kuti mungazviwana pana Zvirevo 6 verse 16 to 19. Asi makatarira pana Johani, pavhangari yakanyorwa naJohani 15 verse 18 to 19, Jesu anoti, kana nyika ichikuvengai, muyeuke kuti yakatanga kuvenga ini. Dai manga muri venyika, ingadai ichikudai sezvainoda vayo. Zvino hamusi venyika, asi ini ndakakusarudzai kuti mubude munyika. Ndosaka nyika ichikuvengai. Zvikanzi hakuna muranda angava mukuru kuna tenzi wake. Kana vakanditambudza ini, vachakutambudzai imi. Kana vakateerera ini, vachakuteereraiwo imi. Muri kupanzwa? Kazhinji kacho tinomhanyira kufunga kuti kutambudzwa uku kuroverwa pamuchinjikwa nokuswera tichitandaniswa navanhu vane madhimoni, kwete. Nekuti Jesu kutozouya kunge atotambudzika nezvinhu zvamakanga maita pasi pano. Akatotanga kutambudzwa ari kudenga. Akati, zvino Mwari mungaparadze vanhu vese ava here, vamakagadzira nerudo rwenyu, makaisa mweya wenyu mavari, vakaenda kugehena, kuti mufadze zvenyu Satani? Ko, chiregererai ini ndiende zvangu. Ndinomboedza kuvataurira. Kana vakatendeuka, zvakanaka. Kana vakasatendeuka, imi moita sokuda kwenyu. Naizvozvo toti kudiko pamusoro pemashoko aPauro pana vaRoma 5. Isu tinoti maKristu vanotora mashoko avanoda kunzwa vachirasha zvavasingadi kunzwa, zvisinei kuti zvabva kumweya mutsvene waMwari. Amen. Nokuti Pauro anozadzisa achiti kutambudzika kunobuditsa kutsungirira. Amen. Kutsungirira kunouyisa unhu. Muri kuzvinzwa here? Zvikanzi wakatsungirira pakutambudzika kwako, uchiramba uchireva zvakaipa zvinoitwa nenyika, zvikanzi iwe uchazonzi une hunhu hwaMwari. Vanhu vachakuona semunhu ane mutsauko navamwe vanhu venyika ino. Zvikanzi unhu humwe chete ihwo hwaunenge hwanahwo hunounza tariro. Amen. Handisi kufira mahara. Ndine kwandakananga, ndine chandinoda, ndine korona yakandimirira kudenga. Ndotariro kai? Tingazviitire mahara here zvekuramba tichitsungirira, tichiona vamwe vachiita upombwe, tichiona vamwe vachiuraya pavanenge vachidira, tichiona vamwe vachiita pfuma yakawandisa nehukopo-kopo nenzira dzakaipa? Tine zvatakatarira, ndosaka tisiri kuita zvavanoita. Asi iwewe kana uri kutadza kuita zvavanoita, iwe uchizvidawo, uri pachivi nokuti une ruchiva.
unofanirwa kunge uchivenga zvose zvakaipa. Ndiwo unotaurwa pakupera kwevaRoma 1 muchinzi munokurudzira zvakaipa, munosekerera kana vamwe vachiitirwa zvakaipa. Ndesaka vamwe vafundisi ana Talent Chiwenga vachitaura kuti vanhu veZimbabwe mune problem imwe chete, hamuna hanya nevamwe venyu, nekuti zvimwe zvinhu zvamunobvumidza kuti zviitike hazvibvumidzwe kune dzimwe nyika, zvingadai hazvitombowanikwa. Muchidimbu Pauro ari kuti kune avo vanoda Mwari uyezve vari vaJesu Kristu mwanakomana wake, kutambudzika kunoita kuti tibatisise shoko raMwari, uyezve ndiko kuchava kutenda kwedu. Kutenda uku kuvandudzwa kubva pane chimwe chinhano chokururama noutsvene tichienda pane chimwe. Kubva pamashoko andataura aya kana kuti statement randabva kuita iri, ndipo panobuditsa inzwi rokuti backsliding, kana zienda shure, kana kudonha. Amen. Muri kuzvinzwa? Nekuti hausi kuita zviya zvataurwa pana vaRoma 5. IvaRoma 5 here. IvaRoma 8 verse 5 to 9. Yeah. Zvikanzi hausi kuita izvozvo. VaRoma 5. Should be VaRoma 5. Zvikanzi hausi kuita izvozvo, hausi kubva paipa kutambudzika uchienda pakutsungirira, uchienda paita sei, paunhu hunodikanwa naMwari. Zvikanzi iwo hauna tariro nezvinhu zvedenga, hausi pasi penyasha iwe dzaunoklaima kuti pane nyasha pamusoro pako. Kana chitaura inzwi rekuti backsliding, kana zienda shure, kana kudonha uku, ndingashandise rimwe inzwi rechirungu rekuti falling away, kana kuti losing faith, kurashikirwa nokutenda. Ndiko kwatinoti kutsvedzemuka, kuneta pakunamata, kana kudzokera kuzvivi, yatinoti relapse yake. Pane inzwiwo rinoshandiswa muchirungu rinonzi stagnancy, zvichireva kuti hapana budiriro mukutenda. Asi tanzwa Pauro achitaura kuti kutenda kunounza justification kwakaita seiko. Naizvozvo kutenda kunounza justification kune progress, kune process. Hakungonzi kutenda kunounza justification nje. Ini handingazvienzanisa nemunhu atanga kutenda nhasi. Kana ndikatozvienzanisa neye ndato backslider. Handisisiri pasi penyasha. I'm not justified. Nokuti panenge pasina budiriro mukutenda kwangu. Ndinofanirwa kukura pakutenda. Kusakura pakutenda, kudzokera shure, zvinoreva kuti mweya waMwari uri kupera mauri, uyezve Satani chine manenji, chinouya nenzira dzausingafungire, zvokuti dzimwe nguva zvivi unenge wakuita zvakawanda. Huipi hwepano pasi huri kuwedzera. Uri kuda kudiwa nenyika kupfuura kudiwa naMwari. Chakaipira stagnancy, kana kuramba uri panzvimbo imwe chete, hazvireve kuti Satani haasi kukura. Muri kuzvinzwa? Nekuti Satani anowedzera sophistication yezvivi. Sezvo usina mweya waMwari usiri kukura mauri kuti unzwisise chivi, zvingakokunetsa. Chivi chinouya chakapakejwa, chakaiswa murepa imwe yakanaka yekuti iwe unoskongosvika uchikochigamuchira one time. Asi dai waiva naMwari waiti kwete, Satani ibva pano, futsaka. Usagara uri padanho rimwe chete.
nekuti chivi chichakupfuurira. Handika makamboona zvinoita tumotikari tunenge tuchikwikwidzana kana vanhu vanenge vachimhanyisana vari pamujaho wekumhanya uya. Mumwe anosvopfurwa nemumwe ka. Mumwe ari kubva kumashure uku anoita kunge ane spidi yakawanda achikonopfuura mumwe achikonotora mukombe. Asikonopfuura pakaropu kaya kekuratidza kuti vapedza kumhanya. Ndizvo zvinoitawo Satani izvozvo namadhimoni. Zvinobva seri kwako uku zvichimhanya zvisingaite zvakatuta. Zvichitoziva kuti uyu munhu tinomusiya, uyu munhu tinomusiya, uyu munhu tinomusiya, uyu munhu tinomusiyawo. Zvotokusiya paipai zvototora mukombe. Iwewe warashikirwa nenzvimbo yako kudenga. Waramba nyasha, waramba tsitsi dzaMwari. You have been overtaken by sin without knowing it. Chivi chinenge chaoma kunzwisisa kana kuziva kuti uri kuchiita unenge usisazivi, nekuti nzwisiso neuchenjeri hwaMwari hausi kukura mauri. Miedzo yaSatani haifanane kumagrade 1 nezvaanoita kumagrade 7. Naizvozvo miedzo yaSatani kumagrade 7 haingafanane neyaanoita kumaform 4 nemaform 6 kana kune vanhu vane madoctorate. Muri kuzvinzwa kani? Anokugadzirira chii? Size. Imi rambai muchikura. Nekuti kana ukakundikana wagadzirirwa size yedoctorate, Mwari dzimwe nguva anokwanisa kukunzwira nyasha kuti izvi zvakanga zvisiri mumaoko ako izvi. Asi Mwari ndiye anotipa kukunda, nokuti shoko rake rinotaura kudaro. Zvikanzi haangaregere tichipinda mukuedzwa kunotikurira hanzi. Ehe. Kana chivi chakupfuurira, hama dzangu, chinokubata uranda. Zvinhu zvose zvinoita kunge zvakanaka, iwe haungatombozviona kuti wava muchivi. Ende unenge wototadzira Mwari uchigamuchira zvakare vaya vanotadzira Mwari, nokuda kwokusada kutsungirira pazvinhu zvaMwari. Kudzidza hakuperi, tinofanirwa kuramba tichidzidza shoko raMwari. Hazvirevi kuti wakaverenga Bhaibheri kubva kwekutanga kwaro nokutarisa nyangwe namadhirowing ari pamusoro pekavha yaro kusvikira kwokupedzisira kweyako, pasi pasi kwakaiswa chidhindo kana chilebhuru cheprinting house. Hazvirevi kuti rapera wariverenga from cover to cover. Bhaibheri mweya unoramba uchikuvandudza zvishoma nezvishoma. Chenjererai kuti kana mukasatsungirira pakutambudzika kwenyu, unenge wakomita suicide, wazviuraya pakutenda, wakomita spiritual suicide. Muri kuzvinzwa ka? Kana wazviuraya pakutenda, you are no longer justified. Haucharuramiswa nenyasha. You have fallen away from grace. Warashikirwa nenyasha dzaMwari. Wangova semumwe munhu wenyika. Kana usisiri munyasha, hauchina kururamiswa nokutenda. Ishe Jesu Kristu haachina chirevo kwauri. Wava kunze kwenyasha. Kwanhasi hatigumire ipapo. Tataura zvakawanda, asi tiri panyaya yerudo. Nemanzwi iwawo tinopedza chidzidzo chedu chespiritual suicide. Mwari ngaave nemi. Tosangana pachidzidzo chinotevera. Chisarai.